Amen. Toda kutenda Mwari masikati ano ezuva ranhasi makavatipa sechipo. Toda kusvika patinongofarirai vadikani kwese kwamuri kumativi mana. I hope you are well. Mwari vedu ndiMwari vakanaka. Toda kufarirai mese pano pabroadcast pedu. Tichingoda kungonamata tichitenda Mwari. Tinokutendai Baba nezuva ranhasi. Tinoramba tichingodzoka pamberi pechigaro chenyasha dzenyu. Tinoramba tichingokunamatai nokuti muri Mwari. Baba vangu makanaka, kudzwai nekusimudzwa ndepachataura shoko renyu. Ngaritibatsire mukati meupenyu hwedu. Mazvita muzita raJesu. Amen. Toda kungoverenga shoko raMwari vadikani rinowanikwa kuna Habhakuku chapter 3 pavhesi 17. Inoti zvoni, nokuti kunyange muonde ukasatunga maruva nemizambiringa ikashayiwa zvibereko, kunyange kubereka kwomuviri kukakona, neminda ikasabereka zvokudya, kunyange makwai akapera muchirugwi, nemombe dzikashayikwa mumatanga, kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha. Ndichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Toda kutenda Mwari neshoko rawo rataverenga masikati ano nhai rekuna Habhakuku chapter 3 pavhesi 17 kusvika 18. Toda kutenda Mwari nokuti Mwari ndiMwari vakanaka. Vadikani, murume anonzi Habhakuku ari kutaura shoko raMwari. Ari kuti hanzi kunyange kukashayikwa mionde ikatadza kubereka maruva, anoramba achingorumbidza Mwari. Kunyange mombe dzikashayikwa mumatanga, anoramba achingorumbidza Mwari. Kana hanzi nyange muolive ikashaya vana vacho, anoramba achingorumbidza Mwari. Azonyanya pamwe pazondibata ndipati hanzi kana zvibereko zvomuviri zvikashayika futi, anoramba achingorumbidza Mwari. Amen. Hanzi ndinowana mufaro muna Mwari, ndiwo ruponeso rwangu. Aleluya. Vadikani, toda kudzidza kurumbidza Mwari. Mwari ndiMwari vanoda kurumbidzwa nguva dzose. Mudanga musina kana pasitorina kana danga racho kana chirugwi chacho, Mwari ngavangorumbidzwa. Pasina kana huku kana chii, Mwari ngavangorumbidzwa. Hanzi kana zvibereko zvomuviri chaizvo zvikashayikwa, anoramba achingorumbidza Mwari. Amen. Kana muolive hanzi ukashayiwa futi zvibereko zvacho, kana muonde ukatoshayiwa, Mwari ngavarumbidzwe vadikani. Unoziva ndinyanyoshamiswa nebofu. Bofu rinorumbidza Mwari achitoombera maoko, achitoedza kuda kutambawo, achingoziva kuti Mwari ndiMwari nhai. Mwari vanofanirwa kunongorumbidzwa zvakadaro. Chirema ndizvozvo asingagoni kuombera maoko, noona achizunungusa muviri wake, anozviziva kuti Mwari vanorumbidzwa. Hazvinei handigoni kufamba, handina maoko, asi Mwari vanongorumbidzwa zvakadaro. Ameni. Kudenga kuna Mwari vadikani. Ukanzwisisa Mwari uyu watinonamatawo, unomurumbidza hazvinei zvinhu zvakamira sei. Hazvinei watombovata nenzara, hazvinei hakuna tii, hazvinei shuga hamuna, hazvinei upfu hwasara hushoma-shoma, hazvinei mafuta asara mashoma-shoma, Mwari vanoda ngorumbidzwa chete. Ameni. Ndinofara nemunyori ari kunyamba achinyora zvakanaka. Hanzi neminda ikasabereka zvibereko, Mwari ngavangorumbidzwa zvakadaro nhai. Kunyange zvakadaro ndichava norufaro muna Jehovha. Ndichava nemufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Aleluya. Aiziva Mwari waanonamata. Aiziva kuti kuwana zvinhu hakusi kurumbidza Mwari, kuva nemota hakusi kurumbidza Mwari, kuva nedzimba 17 hakusi kurumbidza Mwari, kuva nevana vakazara hakusi kurumbidza Mwari. Mwari vanorumbidzwa pasina chinhu. Aleluya. Nokuti Mwari ndiMwari. Mwari vedu havachinjiswi nokuda kuti hatina mota. Mwari vedu havachinjiswi nokuti zvinhu zvaramba kuitika. Mwari vedu havachinjiswi nokuti hauna zvouinazvo. Mwari havachinji, vanoramba vakadaro ziro nanhasi nokusingaperi. Vadikani, hatidzidzei kurumbidza Mwari. Zvinhu zvakaoma hatirumbidzei Mwari. Zvinhu zvisingaendeki hatirumbidzei Mwari. Uchitukwa rumbidza Mwari. Vanhu vachikuzvidza rumbidza Mwari. Vanhu vachikuonera pasi rumbidza Mwari. Nokuti Mwari ndivo vakafanira nerumbidzo. Ameni. Ndinofara nemurume akanga ari paBhetsaida uyawe airumbidza Mwari 38 years hadzidzi kutamba nadzo, asi chandinoziva airumbidza Mwari. One day akabva azosangana neruponeso rwake. Ruponeso ngarusangane newe iwe uchirumbidza Mwari. Zvakaoma kuti umbotanga wamboitirwa wozorumbidza Mwari, asi zvakanaka ndezvekuti rumbidza Mwari usati waane zvinhu, rumbidza Mwari pasati paane imba, rumbidza Mwari usati waane mukomana, rumbidza Mwari usati waita zvokufunga izvozvo. Kana
Mwari vosangana newe uchirumbidza Mwari. Amen. Nokuti Mwari vanoda kurumbidzwa. Hanzi Mwari vanogara murumbidzo dzevana vavo. Amen. Ndo adresi yavo. Vadikani hatirumbidzei Mwari zvisina kutombomira, usingatombozivi kuti zvichavei. Mwari ngavarumbidzwe. Aleluya. Ndinofara nemurume anonzi Abrahama naSara vaitorumbidza Mwari zvinhu zvakaoma kudaro. Vatochembera harahwa dzokupedzisira vaingorumbidza Mwari zvakadaro, vachiziva kuti hapana chinotadzisa kurumbidza Mwari. Mwari vada kurumbidzwa zvakadaro nai. Nokuti ndiMwari vakanaka. Mwari vedu ndiMwari vanogona. Mwari vedu vanoramba vari Mwari. Havachinjiswi nokuti iwewo wazoitwa sei. Hauchinjiswi nokuti iwe kugara mukuku, kugara muchimba chakabhenda. Mwari vanoramba vachingori baba nokuti ndibaba. Ameni. Ndinofara nemurume anonzi Zakaria. Akanga atochemberawo futi. Chandinongondifadza ndokuti akanga ari mumba maMwari achitopisira, achitoita zvinoitwa mumba maMwari, ari mupirisita. Haana mbozvitarisa kuti ndatozi mudhara risina kana mwana, asi airumbidza Mwari. Vadikani ndio zvinodiwa. Mwari ngavasangane newe uri murumbidzo. Sangana naMwari, ngavasangana newe iwe uri pakanaka uchirumbidza Mwari vedu. Ameni. Oza kune umwe munhu ati saka ndorumbidzirei Mwari wacho nokuti handina chakati. Ofungoti Mwari vangatotambura naizvozvo. Mwari vanoda kutongorumbidzwa zvakadaro nai nokuti ndiMwari. Ndambotaura ndikati kune chirema tisingatogoni kana kufamba kana kuti sei, asi nomunzwa achirumbidza kuti kudenga muriko Mwari makanaka iye asina maoko. Anoziva kuti vakanaka maoko pasina, vakanaka makumbo pasina, vakanaka asingagoni asingaoni, vakanaka usina chauinacho nokuti vakangonaka chete. Amen. Kudenga kuna Mwari vanotida. Hatirambei tichivarumbidza vakomana nevasikana, vana baba nana mai, hativarumbidzei. Mwari wosangana nesu, wosangana nemani dzedu, isi tichingovarumbidza kuti muri mutsvene, munoramba muri mutsvene, munogona, mune hanya noupenyu hwedu zvinoita. Amen. Vana veIsraeri vakasvika pavakachema vachiti iwewe Mozisi watibvisirei kuIjipita, kwakusina makuva here? Asi Mwari vakazvitaridza, havana kuzomboona zvikanzi vaudze kuti zvese zvari kuona izvi havachazozvioni. Zveshuwa zvikabva zvaitika. Mwari vedu ndiMwari vanogona zvose. Ipapo paunenge uchifunga kuti pamwe kuda zvinotoita. Rumbidza Mwari uoni, rumbidza Mwari uoni, kudza Mwari uoni, ramba uchinamata Mwari uoni, vade nemwoyo wako wese uoni. Mwari vedu ndiMwari vanoshandura zvinhu. Mwari vedu ndiMwari vanoshandura zvinhu. Mwari vedu havachinji asi vanoshandura masituations edu nai. Toda kuramba tichingovanamata nokuti ndiMwari. Paunenge unozvaka usaudzwa nevamwe vanhu nokuti vamwe vanhu vanofunga kuti kunamata Mwari kuva neupfumi, kuva nechi usina. Mwari vanorumbidzwa zvakadaro. Usina chauinacho Mwari vanokudzwa zvakadaro. Usina chauinacho unofara muna Mwari nokuti Mwari vedu isimba redu nai. Vanotigonera hapana chavanokundikana. Toda kurumbidza Mwari vadikani. Svikapo rumbidza Mwari kwauri ikoko. Uri ikoko pinda mupreya urumbidze Mwari. Zvinhu zvisina kutombomira zvakanaka, usingazivi kuti mangwana uchadyei, rumbidza Mwari nai. Usingazivi kuti fees uchaiwanepi, rumbidza Mwari. Usingazivi kuti rendi uchaiwana kupi, rumbidza Mwari nai. Usingazivi kuti ko chikafu chaicho uchachiwanepi, ndatirumbidza Mwari nai. Mwari vedu vanorumbidzwa. Zvinhu zvisina kumira zvakanaka, zvinhu zvakanaka, vanhu vachikushora, vanhu vachikudzikisira, Mwari vanorumbidzwa nai. Ndo zvandandinazvo kuti tikagona kurumbidza Mwari. Mwari vanosangana nesu, havambotisei takadaro nokuti ndiMwari vedu vanotida. Toda kusvika patinongoti ndinamate tichitenda Mwari neshoko ranga riri pakati pedu. Kune umwe anga asingatozivi, anenge achingoziva kuti anenge achingoonawo vamwe vane mota dzavo nezvese zvavainazvo, anofunga kuti ndokunamata Mwari. Aiwa, Mwari vanonamatwa nyange usina mudikani, nyange usina chauinacho Mwari vanonamatwa. Mwari usina pekutogara chaipo Mwari vanonamatwa. Wakafoira chikoro Mwari vanongorumbidzwa nai. Uinazvo zvakawanda Mwari vanongorumbidzwa. Mwari vedu ndiMwari vakanaka. Igai ndinamate. Toda kutendai Baba, ndoda kuongai masikatano nemukana uno nenguva ino yamatipa Mwari, kuti nditaure kune hama dzangu Mwari we, kuti munorumbidzwa tisina zvatinazvo, munorumbidzwa tichirwara, munorumbidzwa zvinhu zvakaoma, tinokurumbidzai, tisina chikafu tinokurumbidzai, nokuti munogara murumbidzo dzevana venyu. Maita henyu masikatano Mwari. Kune umwe anga asingatozivi achifunga kuti Mwari vanongorumbidzwa nevanhu vane zvinhu, nesu tisina tinokurumbidzai ende munotida. Ndanamata masikatano muzita raJesu. Rumbidzwai Jehovha, muridzi weupenyu hwedu, muzita raJesu. Amen. Vadikani dangu kutendai nengo yatinayo maita basa nekuteerera nai. Tosangana futi next week. Mwari vedu vachikudzwa muzita raJesu. Amen.